chicha ke Tachitongwa padare asi chakazongwa padare nambuya mushana saka chakazonditi ndisumuke ndechekuti mukati medzinza remurume mandakaroorwa vakanga vakundishungurudza kuti ndibvumidza ndisingazivi otanga kundituka status yekuti ishuga saka aroramba kudini kutipa zvinhu zvatiri anazvo saka ndakabva ndasumuka ndachisumuka kudaro baba vakazosara variwo padare papapo ndo wakabva kuzochitaura nambuya ishe wachibva kunzi uyai titaurirane saka baba wakazonga wakazoenda nemari yekupa mbuya ishe nasapo saka mhosva yako wandikaona padara paise makapiwa iri mari yato pamusoro nyaya yakaitika pana ishe handinopiwa mari 1 2 sabhuku chaakatoya chinditaurira inini akati achiti vanhu pamusha pahausi kutogara zvakanaka nekuda kwemunhu ari kutobhagura vanhu mwana wake uri kutorara kusahumani murume wake ari kutotadza kana kurara mumba ndikatofonera mai mutetwa ichiti kuno kusabhuku uri kuti chii kune GBV kuno dai mabasira zvikasi nyaya chakamira sendibva ndavataurira zvikanzi aiwa nyaya ngaiende kwamambo kana yazobva kwamambo murume wacho abvuma kuti shuwa mukadzi ari kutishungurudza ndokuti tizobata murume wacho auya uya samungatizo yorubhabhurwa chaitizira mukadzi uyu vanga ari kupomerwa mhosva yauroi saka mhenoko wakafamba nemupurisa wangu achibva abatwa kuti ane bhasiketi saka manje vanhu vekumusha wakaonesa sekuru vake muzukuru akarerwa nasekuru sekuru akamubvunza kuti iwe bhasiketi wakariona kupi reuroi rakanzwa wakabatwa nayo iye akati izvoni bhasiketi sekuru ine handiso yemudzinza menyu ndine dzinza rangu bhasiketi rakabva kudzinza kwangu saka vanhu vanga kumubvunziridzwa kuti aiwa iwe kana hauna kukurira kwasekuru kudzinza kwako wakakurira kupi kwasekuru saka iwe kana uri kupindura sekuru kudaro uri kukanganisa akati muri unditi mumanikizire kudaro chihandei motora bhasiketi racho reuroi maibata saka ndosaka akabva akasumuka achiti handei motora bhasiketi rangu reuroi racho muone pariri bvatosumuka bvainoka haisi nyaya yeshuga inyaya yebhasiketi rake reuroi domestic violence murugara zvakanaka iri namai kugara tingati kugara zvakanaka tirikugara kugara zvakanaka asi pane vakazongoitika ndaenda kuida nawo mai zvawataura izvozvo ndo zvakasvika zvibva zvaitika waibva wangosvika padare zvava kuchitaurwa mati yobva wangosumuka inobva ndangoti ndamusumuka kuti ndishati ndito zvakatadzikana shuwa zvataura chatendiani ndiri mapingi zvakatadzikana manje zvakaita maigarai pauri hapadini hapasumukika ndingowataurira wabva wangoti ini handishadini handichichi ndokubva ndasumuka ndibva ndaenda kuna sabhu yapa ndichabvuri inonge shuga yakuya because wauya asina kuba kuda manje mapirisi acho nekuzvibaya saka ndizvangu kuteresera zvokusumuka saka indakazisoti yakwidza kwabva ndangochi right vandagara ndiripo iye asumuka bva aenda shuwa akabva angoenda iye mai aenda inini bva ndasara ndiripo handina kuenda kubva ndangosara ndakagara ndokubva ndati ndodii ndokubva ndaenda dare rapera kwabva ndaenda kwautaro kwamunachakamichero ndasvika ndozvigara nawo pasi isho akati zvamuri kutaura ndadini asi dai kuri kunzi zvamuri kutaura zvimai waita ndikati ingandini kuti ndikumbire kuti maamuri kuti zvamataura kata kuti masungiro aita padare ndandiri kuda kumasungirira ndambudzingani mbiri padare saka zvandikudambudzi mbiri ndikatanga ingalini ngabvezwa saka zvazvizvikudzi mbiri kuti ndichasumuke ini handichasumuka ndikati arigai nditere kwaenda ndakagwera ndakasvika pataraura
kwabva ndachizobva ndatsvaka ndanguva ikoko kwakubva ndawana sekretari wacho muri ndakana sekretari zvandaona izvi zvataura changamira ndamboona 20 ndiri kutsvaga mbudzi ndinobva ndakambobata kabasa kako saka ndikapirwa mbudzi ndichadini ndinobva ndaendesa saka fanira kubata 20 imope kuti munhu wabvuma kuti ndiri kubvisira avo manje kwabva ndangobvisa ndapedza kwabva ndazi kwasabhuku sabhuku ndikati alright rega ndiendese chii kwabva ndatora zvibva ndabata jongwe munhu kwabva ndaendesa jongwe iwango rekodiba ndaendesa zvese kwabva ndadini kwabva ndadzoka ndibva ndangoti ndagara manje ndinondiko ndakazonzwa kuti nyaya yadini yakwira kuno apa ndandaendesa ile kuti ndokuti ndapava zimbudzi mbiri kuti jongwe ne$20 yakavhaka here ini jongwe handina kuriona $20 zvakapamunyori chanetsa saka ndichabvunza chanetsa wacho kana yakadaiseke chiite kuti basket basket matauri zvakaitwa ndandiripo zvakanzi nyaya yebasket kumba kwakaberekwa mukadzi kuharare ndiko kune vanhu varikoko kwairapa saka vanhu avo vese vakapera kufa aibva asara ari ega ndi akasara ari chii ari ega ndisingaziva nokuti uyu kuberekwa kwakaitwa ngasingagari nevabereki wavo wakamubereka aigara kwaana sekuru agara kwaana sekuru vabereki vacho vakamubereka kubva wafa wese ndiwo wanga vaine mari basket riripo here kumba basket nhandirioni asi ramuntu rarorwerapa riripo manje handisi kwairapa vaisitoera pane basket asi kuti inini kunoona kumba kwanamboona basket nyaya chemawindi nyaya yemawindi andikuti ngawarespekte ndiye shiwe nzvimbo iyi hakuna umwe kuti kana makuya kuno mamuzvidza atikuziva netsitsi mwana wangu ndiye muridzi wemutana asari mwana wani chiitai kuti make sure kuti chinhu icho chaita sei chabata Margaret ndiyani ndati ndinodzimai mapengo ndiri Margaret paungano inini nenyaya yekunzi ndakarasa bhibhiri nemushonga patakafamba ine ndaingoshungurudzwa pamba handisina murume saka ndaingoshungurudzwa ndingonzi ndiri muroi asi ini ndindaifirwa saka zvandine murora ndimbogara pakato nditi iwe Margaret wanguda kuti mwana ukauraya murume wangu kuti ndifanane nevere kuita chirikati wakanditi ndakauraya murume wako iwe kuti iwewe pakafa murume wangu wanga wati wambowa munhu mukurere kana kuti wanga wamai mapingo varora vese vepamapingo pacho vakaroorwa ini ndisisina murume saka waingondiita zvese zvese vanongu havana madango vanongofirwa inini wacho ndikafirwa nomwana wangu achingotaura mai handichapori bandabaya mai handichapori bandabaya arumirira maresults e2015 2016 maibrek opakabva baba wacho vanangofawo futi achingotaura kubhonda kwandakaenda naye dokta wakatosvika pakunditi iwe murume wako asana uberekika ndikati anawo saka bhasikiti bhegi rirutaura patakazofamba naivo mainavo nenyaya yekuti isu wakabva watiti endai nenyaya yekuti muri kuti uroiwe endai kuone tobatai maindovataura zvakataurwa ine ndobva ndazi ndine bhegi rine mushonga vandati wakazi maininoane bhasikiti ime mune bhegi inini vandati ndinombobva ndakafamba nemurume wangu kusvikira saka mushonga wacho ndotoshaya kuti bhegi macho wakaisipandea asi inini varume vapenyu vana baba mukuru ava naye baba vatobva kuno vaikumbira zvinhu zvangu pomurume wangu angafa saka pakazouya muprofiti uwo ndisina kutsvaga beni wakangouyawo aibva ati ini ndanzi ndimwari ndikutaurira kuti muri kuidzwotsi navarume vapenyu vari kukumbira zvinhu zvemurume wenyu wakafa asi hatozivi inini handimuzivo asi wakazvitaura iti ndataurwa nemai vari kukumbira zvinhu zvemurume wenyu wakafa
vachine nazvo kurekwesa mhepo dzavo kuti pamunopiwa zvinhu zvenyu mune mhepo dzigare mumba menyu muzonzi ndini saka nyaya iyo haisati yapera saka izwai muri kutoda kubatsirwa muke saka chiite kuti nevarume wapenyu fambai futi wadiwa wawanofamba ipapo takatendon'anga wakatoramba kwende takaitatiwa vakadzi tege tikatozvurwa varume ivavo takavavhurwa mumiriri vashe iyeye ndiyanga ritodai havana kubuda mapingo akurere uri mapingo pano pana samapingo uyai mese ndoyezvimio ndirikambudziko kuti sei inini ndirichofirwa apa ndiri muro handisizi saka ishi pandakataura nyangwe kuti kwakazini ndakanzi uri kuitirwa kuti newapenyu zvinhu zvemurume wako zvavari kutora kuenda vachimbotora kushandisa vari kuenda kuisa zvinhu zvavo mhepo dzavo kuti dzigare mumba mako uzotaurwa iwewe kuti kana zvapane chiri kuitika kazi unozongawo kuti ndiwo kwauraikurewa makambotiwa nenyaya yekufirwa kuitwa mumusha kufirwa kuitwa mumusha makamboti hapana kwangaita ndaiziva inini tandaziva inini ndekuti mapingo ndechekuti ndai wakanekwa kutuka mukomana akanga ane umwe mukadzi aida kuroora tikasataisa bhedhi yake asanga akurwara kurwara kwandakaona inini kwairwara munin'ina wangu chaiwe chirwere shuramatongo ndikamusiya aripo pamba ndichiende kwagutu kwagutu kwaya ndagara ndikati ndikandibweri kumusha tosvika panga mudzimai apa mai varipiiswadzava wariko kune mazibamanoina washaika saka kuti nditi wakaroyiwa kana kuti dini wakaroya tinofamba dziripo handirana pamusoro peanokuziva pamara nekufa kwemunin'ina hapana chinozivaawandisa because munin'ina airwara takamufaakabatwa mishonga vikazizwa mai mune mishonga iri briefless kumba kwenyika saka mishonga iyi kuti mugare nayo mishonga yakashata zvamuchaita ndichakunamatirai mvura mosvika mozomwaya mozoitakura modii yozoya kuno kana mana kuya nani baba munini mozoyana kana mega mangomwaya mvura mozotakura modii moyanayo kuno kudini tozogadzisa angani profiti right vadara namutsema kwandikati right kana maona kuti zvinoita mukamaredi moti mukati hamba itodini tinosunga tichienda tichidini tichienda tese kumuprofitira abva angoti nyanya tae pamiti yemishonga yakatanga kuti tisati tambobatwa bava navo takatanga kuenda uko takaenda navakadzi wavo vaibva vabatwa mainini mishonga yavo miri yaigara mubhegi zvikanzi mai mune mishonga yemubhegi asi handisi anobvafanira ngazi irimo mubhegi mishonga miri inosanduka usiku maini atobva kuyavo akabva famba yega isu vatasara tatega kubva aenda kumba uchamutanga apa chatanga hatina mbopinda mubamba make pazuro rino futi vafamba ivo vaibva vaenda uko vakaenda havana kuchitora vakatiza vakaenda vega vakanobatwazve vari vega vana mainini vakaenda nemupurisa vashe ndiye akazoya vakanga atumwa nashe vacho yairondedzera zvavabatwa zvemitiya neumwe aibatwa yebhasikiti wabva panapa maipita vakadzi vedu yapa saka zvadaro watongwa tikati kwamambo umwene kwamambo bvumai toende todini tozotora tenda nayo kwamakabatwa tobva kuti inodini inoraswa sei totsvaga mari iye patazoona mari takanda tatume uyu munin'ina uyu anga kati mai tauya kuti mari taanayo tichende kuya kodini korasa mitiya zvikanzi mainge ipana pana kubva mwana ari kuamwa kusvika madhara achena ndebvu handidi munhu pana ndakangoti avaza achembera ndiwe pasiti taura mishonga ndakatorasa pamupenga iri kwaudzora shoko kuna tongai zviya zvotakatazvinachangamire endai mofambe mudzokese mishonga uko mishonga yaraswa nechekuita handisina dzorai shoko nekuti mangwana ndozoyiwa ndoizika zomuka zvapo zonzi wakanyara rirei ndo mafambiro azvakaita mishonga makatorasa
Ndakarasa kutonga unonoka kuita. Saka mishonga yanga iripo. Handisi ibhegi kati nebhegi asina mushonga. Izwai mai. Izwai. Musateke advantage yekufirwa. You take advantage yekufirwa kuti vanhu vakuizwirei tsitsi. Zvakashata. Mamboramba muchiti vanhu vari kundiwenga ninduzi muroi, vanhu vari kundinyepera kuti maungo akafawo nesoso takura richiya. Asi izvizvi makutaura kuti zvishuwa mushonga makaenda kurasa bvudzi vanhu vanga vanonoka. Mushonga wacho makazoona kupi? Ibhegi mamusina chinhu mamune maturusi zveshuwa. Saka makarasirei bhegi risina mushonga? Handitirara kundo bhegi rakarasirwa bhegi rine mushonga. Ivi makurasa bhegi maturusi aikumbirwa ndiwo maigara. Saka ndakashaya kuti ndakatoriwevedza mirai kwakazi bhegi riri kudiwa ibhegi rine mushonga. Hakuna kuzi kudiwa bhegi rine maturusi. Imi makaweredza bhegi rine maturusi. Ko rine mushonga riripi? Harina mushonga. Saka makareverei? Kana paneshe ndakataura ine mamuna chinhu. Asi zvinhu ndakarasa ngoti ndakaona rakutaura. Makarasirei? Ndakarasa wakanonoka kuya. Inini ndakaenda kobata pekuti. Ndakaenda kobata pekuti kwaziwa bhegi. Saka inini ndiona vanhu vachanonoka kuya. Ndakaenda kuweredza. Endai nemadzimai enyu ari tu. Endai mobatsirwe. Nemadzimai enyu ari tu. Yes. Vaitoti iwo mumwe wacho maimwe vaitoti dai zvabvira tatomboona vanhu vakuru vekwan'anga dzekwachangana nekuti tashungurudzika pamusha pedu ipapa. Already zvikuratidza zvazviitika pamusha hapanochena. Pamusha hapana kuchena pane zvikuitika zvakawanda. Pane zvikuitika zvakawanda. Pamusha penyu hapana kunaka ba. Noitwa Elisha Mapingo. Ini mukomana pedzisira panana mukoma wangu. Akagara kumutafu. Mumwe wacho akatisiya. Ini ndogara kuHarare. Iye zvine dambudziko nemwana usikafa. Ndakambotsvagazve, takatsvaga kuti tibatsirwe tiri pamwe chete. Asi havana chakafamba. Saka pari nhasi uno ini ndatouyapo ndangonzwa ndiwo zviri kuno kuHarare. Wanga wasina ndiudza. Asi ndatori no, ndakutoendawo kokwi iko kwacho kuHotebhari iko kwacho kwamambo Mutasa. Nyaya dziitawo kuti tibatsirwe tiri pamwe chete. Tiwirirane. Iyezvezvo tinongoti waita zvake waita zvake. Tizoona kuti parubva gonye ndepapi. Kana kuti ndini negonye ndeuyo negonye hatipazivi. Saka tikambobatsirwa tiri pamwe chete tofunga tinoyanana. Topuhwawo munhu wekuti uyu chimboongororanai pamba penyu pambochena. Kana muzvari havadizivi vanoziva wakoma wangu. Ini handiziva asi ndakuziva yangu kuti awa ndiwo vari kutaura. Ndinogara kuHarare. Saka nguva zhinji kicheni ndaigara yakabva yabviswa zvidhina pagiraundi. Saka kuti ndione pekuti ndigarewo kare ndinogona kugara. Saka ndoti tibatsirwe tiri pamwe chete kuti tiwirirane ndionogarawo futi pamba pacho ipapo. Nyaya yemabhegi handiti ndati ndine mwana arwara ndimusungudze panazvo. Nyaya yemabhegi kana iitika inoitikayo nokuti handiwanzi kugara hamwe tiri papadhizi. Isu zvakawo kuti mubatsirwe kuzokutaura izvo muda kubatsirwa. Ndira kubatsirwa. Zvaunofana kubatsirwa. Ndira kubatsirwa. Saka zvamunoita mirai pakamira wangu panzara. Mukomana chimbosvika mabatsirwa. Mirai panzara. Mirai panzara. I'm sorry, Mom. Ini ndini ngora akafamba ndiri pakati panamwe wangu vari vairi. Tichipinda musango. Tapinda musango nambuya wangu. Vambuya vangu avakuru vakabatwa nyaya yebhegi. Avambuya vabuda vakabatwa nyaya yebhasikiti.
vakanzi mai bhasikiti remini ari mukushandisa nguva dzeusiku asi mukaenda kuchechi iwe wakabatwa ini ndakachibatwa nyora zvakachinzi wakabatwa chiiwe ini ndakanzi ndakaisirwa nyora unoudza kunyora dzakaiswa nani naamweni webhasikiti kuti dzidii ndedze kushanda usiku chimine pazvavo musi basi chine